dzasiya chikukinewo chivayo kai ila ndinyatodzi zuma ayi ndatombozifona hello, ayivayo. Mundinzwele. Alo. Mlungu nzwa ndiyani. Ndikairo. Ndera zvemakomedi ka. Ndatambura kamdara ndakanzwa kuti mune mari mdara muri mpinga. Saka. Yesu. Mdara. Makabva kunopaka Allen Skitsika. Nayaya good vibes. Kanyanya ndipewa kamdara. Mwari wangu mpenyu. Saka ndakawapa mota yana Allen Skitsika na Yaya good vibes saka. Mwari. Ini ndoita zvemadrama kai. Tenzi wangu. Ndioneyo. Asa munakirwe onezo ere. Nyaya yako yoyo chemane. Mota? Mota mdara. Ndakueda kuti kutambura nyanga makatofoka na mota 4 kana 5. Azinongwe kana kutengwa nematombo. Mwari wangu mpenyu. Hello. Mati muda kundipa. Mwari. Tenzi. Hello. Ndati azinongwe kana kutengwa nematombo. Mwari wangu mpenyu.